Welcome to the second segment. Kugona is my mother as well. She is my mother. She's such a wonderful mother. And chimwe chinu chandiri kufarira izvozvi ndechekuti andinyare kuti ndinge ndichitaura navo ende ivo ndinyare futi kuti vazive kuti mumba mangu ndiri kuzviita sei nekuti ivo vanotidzidzisa mashoko akanaka ekuti magariro atakatoita mudzimba medu ezvizvi atinyare because zvavanotidzidzisa ndo zvatinotoita. Saka zvinonzi mbudzi kudya mufenje ufananyina. Zvatakadzidziswa namama wedu ndo zvavaiita mumba mavo. Baba vakatisiya kwete kuti zvanga zvasarudzwa. Pane vanhu vanogumisidza upenyu hwevanhu panguva tinombonzwa vamwe vachiti yanga iri nguva yaMwari, yanga iri nguva yaMwari. Ndiri kuona kuti pane sometimes zvinenge zvisiri zvokumboti ndezvenguva yaMwari, asi kune vanhu vanorwisa upenyu hwevanhu. Alright, tisanye kugara ipapo nekuti tine zvakawanda zvatoda kunzwa. Mama ndokukumirai muchidimbu. Matitsanangurira nyaya yekuti pane secret iripo inofanira kuzikanwa nemadzimai echidiki kuti varume kana vakubuda mumba, that means kuti there is something chiri kuitika. Mungatitsanangurire here kuti secret iyi ndeipi ingaitwe nemadzimai kuti varume vasabude mudzimba? Nyaya iripo mwana wangu ndeyokuti ndino chinhu hwani chandakaroorerwa nehwani kuzomubikirai chimwewo chechipiri, kuzomuachira chimwewo chechipiri. Asi pano chinhu hwani chandakanzi aroorwa aroorerwei. Hwani murume wacho ndamuroora ndamuroorerei. Sadza aibikirwa naamai wake kana nguva chaigona kuva chaiga handiti, but pane donzo rakaita kuti murume ati ndakotsvaga mukadzi. Ndoda kukududzirai pachena kuti chinonzi kuroorwa vanawo mazuva ano vanorimita varume wavo kusangana pabonde. Nhasi handisi kuzvida nhasi. Haish, anombonyarara mangwana ndizvozvo. Pamwe atogona kuita 1 week kudomudai mukadzi achivhara, kudomudai mukadzi achivhara. But muupenyu hwechinyakare wavarume havafaniri kugara vasina kusangana navakadzi. Wanozoita problem yokurwara. Ndau ndikududzirei chaizvo chaizvo. Yes mama, tinoti ndingafare zvikuru. Kwedu kuchishona kwedu kunonzi kana adaro achaita chirwere chokuzvimba. Sisi kwedu shona tinoita anenge anzi aita borokufa. Handiti? Nokuti ari kushaya kwekubuditsira. Handi munezwa? Yes. Anofanirwa kubuditsa kunewe. Kana wazomona akubuda kunze kumunyima ndiwe. Handiti? Kumunyima bonde. Isisu takaroorwa itonzi kana wakutonzi kurwara chaiko chaiko. Mana mamwe marwariro kuti pamwe mazuva anga aripo ndinogona kumuudza kuti ndine mazuva angu. Handiti? Asi kana zvapera handindomuti ndiri kurwara general. Aiwa. Ndotomutaurira ndiri kurwara kudai. Musoro hautadzise kusangana nomurume. Kurwara nomusoro. Handiti? But iye ndiye anenge akuzotoona ega murume kuti body yangu yangu kunyanya kupisa. Sure arwara nechii nomusoro. Vanhu ava vanonzi varume ava hadzisi mhuka. Vanozivawo mukadzi wangu ari kurwara, mukadzi wangu nhasi asikita right. Vanozviziva. Asi chashata mazuva ano kutonyima kuramba chaiko. Aramba kudaro pamwe anogona kumupa mazuva kuti fanike nhasi chipiri ndizotosangana chishanu. Murume womumba koyewo kuponani mukadzi kana uchirimita murume yougendepi. Ndokutsvaka taona kuti vana wemazuva ano vari kuti kana vari mumba vanotrusta varume wokusaidi kudarika wemumba. Handiti? Wani atrusta wokusaidi mazuva iwayo akawanda murume achingogara akanga azorwara futi haachamudi. Handiti? Kana ye murume hachisinawo chokuita akurwadziwa apa hosha ikakundira mudzimai. Saka ndikuedza kusanangudza kuti vana wemazuva ano kurwara hatirambe
unorwara uchimuudza ushamwari miri yanga isikuita zvakanaka, anozvinzwa. Zvino izvi zvongoti kana ukurwara kasakurwara nhasi handisi kuzvida, mangwana handisi kuzvida, kutopiwa madhezi okuti tozosangana kubva nhasi chipiri tosangana kana Saturday. Zvorevei murume womumba? Akarwara uchazomudai? Uchazomurapisa here? Hakuna. Ndiro kudambudzika ndanga ndichiteerera inonzi secret chaiyo. Wanawo mazuva ano secret iye hamuna kuroorerwa kubika sadza mumba, hamuna kuroorerwa kumuachira, makaroorerwa bonde. Handiti iye ega ndiye anoti asi ndakaneta, hakumubvunze futi, anenge akaneta ona iye. But isisu vana mazuva ano ndiwo vari kuti inini ndakaneta nhasi handisi kuzvida. Why? Mashoko akakosha atareva yakuti iwe kana uchida kuti zvako zvifambe ukateerera zvawataurirwa. Yes. Chinhu chinonesa chimwe chandiri kuona pane mashoko acho pane nyaya yatokutaurwa namama kuchikoro kune vari kuita is either is a certificate, diploma, degree, doctorate. Munoteerera zvokuti tauti tinyatsokubatisisa ipapa timba tagazisa pataura namama zvechokwadi, nekuti ma-excuses mamwe acho atinoita ari very stupid maybe, kana ndikange ndichionawo kuti zvingarevi chinhu here. Kubasa tinoteerera, kuchikoro tinoteerera, asi kana ndikange ndazodzoka kumba murume wangu ndiye wanda kupa ma-excuses ndazonoita ndanga ndiri kubasa amiri maasonzwisisa pamashoko ataura namama kuti zvinokonzeresei kana iwewe ukange waramba. Ende vakadzi ivava mama chimwe chinhu izvo zvamatotaura izvi zvechokwadi, maburitsai mimi kuti vakadzi ivava havarespekte varume vavo kuti ahaite semudzimai mumba, but kunze ukoko vanenge vachimiramira zvekuti vanoita vane unhu hwekuti kana vachionekwa kana ungave kumabasa kana kuti kuzvikoro kana kuti mumaraini mudzinamo mudzindufu mumichato, mamwe madzimai anekamwe kabehavior kavanoita kekuti mumwe murume anoti yowe dai amai ndinenge chii ndine unhu ihwohwo, but ndogona kuyemurwa nevamwe varume kuti dai ndakaroora mukadzi akaita seuyu, havasi kuziva kuti kumba kwangu. Ende iyo varume vakati vakanyarara, vazhinji vacho veduwe havatauri, vanongonyarara iwe nekuvharira madzimai avo vachingotaiwa zviri kufamba zvakanaka, izvo zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka. Saka madzimai handizivi sekuteerera kwamunoita muchizonzi ezvinaane certificate muchiita muchienza ane diploma ezvezvo akuita degree. I think it's the same thing that applies also in your marriage. Unoita uchikwirira waroorwa wanga usiri kuzviziva kuti zvinoitwa so. Isusu some of us we are very lucky, we've got a mother anotitsanangurira kuti aiwa apa panoitwa so wanangu apa ida. Saka kupunzika kwedzimba dziri kuri mumaoko edu, and even in the Bible zvakanyorwa kunzi mukadzi benzi anopunza imba yake nemaoko ake. Saka amen, vane nzeve vari kunzwa, handisa kuwedzera zvakanyanyisa. Tinoda kuti tinzwe zvakawanda from mama. Mama ndinokutendai zvikuru nemashoko akakosha amatisanangurira. Ndodayira nokutenda chaivo kuti vana vemazuva ndo vari kupusa dzimba dzavo, ende ndo vari kutuma varume vakutenda wohuri, ndo vari kutovatuma kuvafosa. Murume kana achida mukadzi wake mumba, asi iwo vakadzi vacho ndo vari kuda kuti vabude kuenda kunze nonyaya iyo mumba chete. Yes. Ende vamwe venyu munogona kuti vari kutaura zvinonyadzisa, asi kuita zvokutaurwa kwechinhu chiri kukorektwa hanzi kwanyadzisa, but kuzviita zvinhu zvonyadzisa zvokuti nhasi munoindi nevana vangu 2 kuswera mangwana zvanetsa, vamugabe vanoshedzwa woonekwa mwana wekutanga haaziva mhavasi wemurume wangu, wechipiri is excluded. Hamene kuti muri kumbozviona sei zvinoita here? Indakaroorwa musha mandaroorwa mangwana vana havasivemo. Kune mumwe anotorwadza zvechokwadi akazoti akuda kutofa vana vacho vakura, kune vazukuru baba vaonekwa vakazoziva kuti mukadzi ndiye angakufa. Pakuzozikanwa kunzi baba havasiri vangu vari vana baba vevana ivava vakuru, vatone vazukuru kwatone zvizukurugwi, chokwadi mai vakuda kufa ndipo vakazotaura izvo. Saka ndo nyaya yataurwa namama, ende ndokwazvinoenda ikokoko. Saka madzimai ese, let's give peace to our husbands. Chinhu chakarongwa naMwari, zvakanzi isusu tiri vabatsiri, saka ngativabatsirei nenzira yakanaka. Mama matsanangura nyaya yekuti matini mimi baba vakashinirwa, vanga vari mutyairi, ende ndinonzwisisa kuti vaityaira rori hombe. Mazuva vakanga vachityaira rori hombe, it was a big position yekuti kana munhu achityaira rori hombe ndosaka pamwe ndofunga pakatoitwa jealous, havasi vese vaikwanisa kuti vadrive marori iwayo. Saka matimimi dai makanga musina kuenda kun'anga, pamwe
dai maienda kun'anga pamwe zvingadai zvakabatsira yachazoti n'anga dzaizobatsira kuti pamwe dzaizototaura kuonesa n'anga kana maprofita oonesa kuti imimi ndiri kuona mushashinirwa zvakati mukaona mapiwa chakati musadye. Saka pangagadziriswe sei nekuti even nhasi unoyu izvozvo izvo zviri kuitika kuti kumabasa vanhu vanoitirana majelasi nenyaya dzemapositions. Mazvita inini hangu chandakararamawo nacho muupenyu hwangu kubvawo ndichiri mudiki mumba mai vangu nababa vangu takangokura tiriwo kunzi tironanata. Shuwa pawakauya wakatobva kubasa kuma6 o'clock but wachipinda mumba wangu ndoti uri kuona vanhu uri kuona vanhu vapi handisi kuvaona zvikanzi kuvaona nopawindo pamwe waitovhara nomaketa nditora gombezi wachivhara kudai kuti ndiri kuvharira vanhu vakite wari kuda kuuya mumba muno. Ndobva ndati alright akapinda mumba bva ndanamata iwo bva wandisvikira ndiri kunamata zvikanzi kutonamata usi kuona vanhu vari kuuyawo ndikati hazvina mhosva rega ndinamate handiti emu yangu yanga iri kuti Mwari chete wachandipika handiti ndobva wazouya kuHarare tanga tiri kumusha wazouya kuHarare kuno wauti ndakotora mari yerendi kumba ndopa wakazosvika kumba kuyo wakaona waenda kwamachipisa ubva wangu vari kutewa nevanhu vaya ndopa wakabva wawisana nemunhu anga ari chiremba mudhokota pamachipisa ubva wawisana naye ndo masungirwo awakaitwa kuti wazosvike kusungwa nemapurisa. Indakasipira zvekutozwa kuti ndo zvako but kana tigere mumusha mudikani handina kuzviita ndega ndakaudzawo hama dzawo handiti ndosoko rauya iri kana pawairwara tiri kumusha koma wacho ndakamuudza but havana kana keya kana kufungawo kuti todini kana kudini svika ndati nini imboendei kuchipatara papiwa mapirizi handiti ndiri kuedza ndiri ndega handina kana akandibatsira kusvika zvazosvika papoindi ipi iyoyo yekuti wazosungwa kuti waende ipi ndawayo mutauni manga musati mane ningi ngati machiko okuchengetera mapenzi manga musati mane saka ubva watokabva waendeswa kubulawayo handiti izvozvo ndakanga ndichingoti Mwari ndini munoziva handina kana kuti ndakaedzesera kudini kana aiwa nemapirisi andakaenda nawo kuchipatara zvakarambawo hazvo asi handina kumwe kwandakaenda ndakaenda kuchipatara kusvika zvizosvike kuti watokenda kubulawayo ndanga ndichingoti Mwari ndini munoziva nekuti kana iwo pachezvo vanga vakutozviziva kuti wakandiona ndapinda mumba ndiri kunamata ndo zvakaiita ndikange ndanamata ndapedza zvikanzi ndonamata hako kuzoona vanhu wayo watouya ndikati hazvina mhosva sawa mumba havapindi vanoperera ipi koko kunzeko mumba havadini ende wanga wakuzvinzwisisawo kuti shuwa vanhu mumba havadini havapindi kana ndikawaona hangu nopawindo kudai asi mumba havadini ndo Mwari paakandingonera aiwa Mwari hatirege kuvatenda. Mwari vanotirwira ende Mwari vanoita zvinhu zvavo nenguva yavo. Isusu tine zvedu zvatinoronga asi Mwari ndo vanoti pakuguma ndo vane decision yekuti izvi zvichapfuurira mberi here kana kuti hazvipfuuriri mberi. Ndivo vanoziva pekutangira nepavanotigumisira asi tiri kukurudzirwa kuti zvese mune zvese zvatinenge tichiita tinofanira kunge tichizvisa kuna Mwari tichinamata ngatimborega tisarege kuvimba naMwari. Mwari ndiye anoziva zvinhu zvaanoita uye achizviitirei mukati meupenyu hwedu. Chimwe chinhu makataura imimi makambotaura nyaya yekuti muromo unopunza zvinhu zvakawanda, muromo unoparadzisa zvinhu zvakawanda. Tinofanira kudzidza kuti muromo wedu tinofanira kugara takauvhara. Imbotitsanangurira nyaya yemuromo maipiro awakaita. Muromo chawakashatira unogona kutaura manzwi anogumbura munhu, unogona kuburitsa inzwi rinofadza munhu. Saka iwe pamunenge uchitaura nemunhu secha wega kuona kuti wedhi iri ndiri kuritaura munhu ari kurifarira here.
handiti wedhi iri ndiri kuritaura riri kumugumbura here. Mamwe mawedzi mazhinji farike ari kuita nawo mazuva anaya nemashamwari vanoshamwaridza vavo anogona kunge ari kupihwa manzwi akanaka ivo ari wokuputsa. Hai bvazodai manzwi andiri kuyataura aya akafanana nevoice. Ndiri kutaura kana nemwana, mwana haadi kukwidziwa voice, mwana ndiri kumudzidzisa. Handiti ka ndidzidzise ndomudzidzisa neinzwi raachabata muupenyu hwako kusvika narini. Mamwe mawedzi atinotsiura nawo wana anotodemba kuti ndimai vangu ira vakutaura mawedzi iwayo. Handiti ishamwari yandiri kutaura nayo adawo kubatsirwa, but ndinotosecha kuti shamwari yandiri kutaura nayo wedhi achagara naro mupfungwa here richimubatsira kana kumusimbisa. Handiti mawedzi anokosha ndiwe unofanirwa kuyaziva muupenyu hwako. Wedhi iri rinokosha, wedhi iri anofanira kuriburitsa. Handiti mama ndinzwa ndaramba apa kuti zvimwe zvinhu zvakadzika handifanirwi kuzviburitsa. Handiti ndikuzviona ka kuziva kuti ndiri kutaura panani. Handiti ka saka inini hangu pandiri panapa Mwari akadipawo chikomborero. Chero mufamily mandakarohwa kubva kufa kwakaita murume wangu handina kana one day ndakapopotedzana kana namainini kana namaiguru ndikavasvika vachinditaura so maswera sei ndopfuura ndoenda. Handizovabvunze kuti manga muchibva manditaura, manga muchitaura muchiti, handina nguva iyoyo. Achandibvunzira ndimwari. Handiti saka uyai tilimite mawedzi kundotaura kubatsiri. Ukarinzwa ranzi mai machabvunga manga muchinzi zvakati richengete, the end yacho richabuda chete. Handiti vamwe tiri kuzvisimudzira mhepo nokutaura. Handiti kutaura zvimwe zvandisingafanirwi kuti nditaure. Tiri kuzvisimudzira mweya. Tiri kurarama munyika ine mweya nemhepo. Handiti mumadzinza mweya irimo, munyika mweya irimo, but kana ndichitaurisa so zviezvi ndinodaidza mhepo dzichiuya muupenyu. Handiti dzimwe dzenguva ndakuzotoona kana mwana haachaiti zvakanaka, kana mwana akudai, kana ndiyo wakuti aiwa ndakazvodaidzira mhepo nomuromo. Ngandidzidze inzwi rokutaura pamunhu, ngandidzidze kana kubatsira chaiko, kubatsira munhu chaiko. Ndofunga murooro wangu pandakakutaura ndaisiwa message nomumwe murume nomukadzi. Handiti murume nomukadzi vanga vasikabatirane mafoni. Mama ndiyo nyaya iri kunesa kumba. Muziva kuti mukadzi akazobudisa achiti panguva yandinenge chida kuti ndisangane nomurume ndichikuona gurupu rowanhu warume wandisingazwisisi ukagoregere kutaurira murume wako. Shamwari panguva yatinenge tati iyai ndiri kuona zvakadai ukagoregererei. Handiti ndiri kubatsirana kwandanchitaura kuye kuti munobatsirana muri vangani, muri vai. Chakunetsa kana ihope. Shamwari nhasi hope dzandarota hadzina kundiitira zvakanaka, ndarota zvakadai. Kana muri wokunamata mobva matonamata ipapo hope idzodzo. Handiti ka muri kutodzinga mhepo. Bati vana vemazuva ano ndakumbira kuna Mwari manzwi ngaaite mashoma, kurerutsa manzwi. Handiti nokudzikisa hana. Voice is dangerous. Voice, kukwidza voice kuya uko. Ini kana mwana wangu wandakakudza ndandega wangu, hapana anoziva kuti ndakarohwa mwana wangu. Handina. Ndotora ndopinda naye mumba. Zvawaita izvi wazviita sei? Kana ndiri wokurohwa ndomurohera mumba. Kwete kuti vanhu vachiona unozvidaidzira tsvina muupenyu hwako nomhuri yako. Saka zvese izvozvo zvandiri kuti manzwi imi munotova neinzwi ramunosefa kuti iregai ndiritaure kuna baba. Munotoriona rakakunakirai. Handiti iwo wasati wariona kuti rakawanakira asi mukavataurira kuti
wazongotaura hako izvo zvasina kunditira sorry hako wena ndandangozvitaurawo ndichifunga kuti zvinokuitirawo zvakanaka. Handiti mumba chaimo vanhu havachapanana masori. Ndiregererewo mudikani, ndapotsapa, ndatadzapa. Izvozvo zviri kukanganisa mudzimba. Kana wedhi raanotaura haazvizive kuti wedhi randiri kutaura kumurume wangu kana kumwana wangu riri kumunakira here kana kuti harisi kumunakira. Handiti wana wenyu wayo wakura zvawaita zviyezvi, muri kushaudhana bhiri ari apa, murume nomukadzi muri kutokana, ewa bhiri anofunga kuti mumwe mari anonzwa kuti muupenyu wake matomusungawo upenyu wake. Handiti saka ndiri kuedza kutaura kuti kana kuri kunzwa voisi rokuda kutaura, taurai zviri pasi pasi. Muri wairi, batsiranai, muri wairi, tauriranai, muri wairi. Wamuri kuda kuti wanzwa vanozokuitisa ichi? Saka ndio manzwi andinoti inzwi chairo chairo rinogona kuuraya munhu. Inzwi iwe uchiti ndataura, ngatisevhei manzwi, mawedzi okutaura. Kana ndiri kubatsira zvakafanana nevanhu ukaenda panamotsi mazoita ziva kuti mabva mazoauraya. Why? Auraya waona ipapa ndiya. Handiti wasiya watodyara madzi akaipa mumusha kuchema bedzi igona muchema nai mwari mabva mandiurayirai nai mwari aiwa ndinodurura musodzi nonyarara ndochema zvapera. Ndiwo manzwi handiri kuedza kutsanangudza. Handiti kana kuenda pabhoro vazhinji andobva pabhoro ipapo aita muromo nomiro wana but kuti anyarare hazvigoni. Handiti dai kuri kuti vana vamazuva ngatikumbire mawedzi kuna Mwari. Mwari ndiye vanotipa masoko kana ndikagumbuka, asi Mwari vanondipa mawedzi okuti nditaure. Kana komubvunza munhu wacho Mwari vanondipa. Nai mudikani kuzvazosvika sei kuti zvisvike papoindi yakadai? Nai mudikani kondanyanya kutadza ndinobvunza neword from God. Ndo zvandineziva ini. Ndinotenda zvikuru nekuda kwenguva. Ndinoziva vamwe vanenge vaine mibvunzo kana inini ndaigona kuita mibvunzo futi yandaigona kuvabvunza, asi nekuda kwenguva dzedu regedzai timboti zvishoma zvatadzidziswa izvozvi tikambozviita put into practice, toona kuti izvozvi zvinotisvitsa papi. Just last statement yavakanditaurira inini pakutaura, panyaya yekutaura yavanga vachitaura iyi, tinoziva kune vanenge vachiri kutaura kuzvisiya. Ndofunga zvinogona kuda kuti netsei arikubva wangoti gwi izvozvi, asi wakakomborerwa kana uchikwanisa kuti ubva watongoregera, but toziva kuti zvinenge zvichirimo zvine chijairira. But mamwe mashoko andakataurirwa namama wangu vakanditi, mwana wangu ukaona wataura zvakashata, wana nguva yekuti wagara pasi unyatsofunga zvandataura kune mwana wangu Bhili zvinoita here, zvamubata sei, ari kuzozvinzwa sei, ramangwana nemwana wangu zvataurwa namama zvichange zvakamira sei. Nokuti kana angofunga kuti mama wangu tiri kupa here, what picture we giving to our kids or our children, rekuti ndikamutaurira mazishoko ekuti paari munoziva ukataurwa word risingaite unofunga watone confusion. Saka pauri whenever you're thinking about your mother uri kungofunga mashoko aya ndoatanga kuekowa munzeve dzako. Saka mashoko andataura kuna baba waBhili paya. Saka zvinoita here tataurirwa zvese zvatsanangurwa, but mama vakati wana nguva uti Mwari ndakanganisa. Handiti ndo zvinotofanira kutaura kunamata kuna Mwari, Mwari ndakanganisa ndiregerereiwo, handisi kuzvida. Saka ukaona nguva yekugara pasi unatozvibvunza kuti zvaita here, zvandaita zviya ndazoona baba Bhili vangosumuka zvavo vakaenda, asi iye vanozvinzwa sei. Kana ndazviona ndonokumbira ruregero, hanzi tigone kukumbira ruregero. Anyway, mama ndoda kukutendai zvikuru, matidzidzisa zvinhu zvakakosha zvaakwatiri isusu kuzvigamuchira kana kuzvisiya. And it's very simple. Ukaenda kungopindura baba Bhili mashoko akashata aya ndobva ndanyarara, handina chandinombobva. Ndinototanga kugarisana nemurume wangu zvakanaka, uye mumba munenge muchinakidza, mumba ngamufare. Marriage haina kurongwa kuti vanhu vaite mabambo kurwa nekutukana nekudi. Marriage yakarongwa kuti muite vana venyu
movaka misha yenyu muchishanda pamwe chete. Hapana anoti uyu mari ndinira yakawanda. Isu vakadzi tisu tine izvozvo. Ini yangu ndinira yakawanda, ini ndobva ndazoenda kwataurwa namama nguya Mwari atitire nyasha tigarisane zvakanaka. Marriage yakanaka zvikuru, chikomborero nyaya yakarongwa naMwari. Saka tinokutendai zvikuru vaviewers. Rambai muchiteerera zvirongwa zvedu zviri kutevera, tinosangana zvekare mune imwe episode. Thank you so much. Thank you, Mama. Thank you.